mukadzi pane zvino ndadzokerana naye handitika handina kuzotora shere nokuti uyu mukadzi waari kugara handitika ndinopota ndichienda ndichidzoka vabereki vake vanotoda mari yekuti pandakavapa shere watoda mari yeshere ndiyo nemukadzi uyu takandapanda kwachief masembura chief masembura vakati kwanisei kuti mupanane shere nemhaka yekuti imimi mane muchato munofanodambura kuhighcourt uyu enda kuhighcourt unofaira ndobva toenda kuhighcourt tibva takakufaira mapepa kusvika pari nhasi ndinawo mapepa ake rimwe racho kutononosa futi muapril totoenda kuhighcourt uyu pari zvimwezvi mukadzi wemuchato nokuti akasiramba pamberi pachief masembura uyu haasi zvazonda papashereni asi ndinopota ndichienda uyu haasi mukadzi wandine mwana naye uyu mukadzi wangu uyu uyu handitika pandazutaura statement vazibvunza neyeshereni kuti iwo kumashure ukwamboti zvakati wanga waendesa shereni here ndobva ndati ndandaendesa neshereni saka mukadzi ndiri kuenda nehweseri zingazionekana navabereki vake saka chii ukatidotudze nyaya yako inobva yachi pada ndikudze pachizvino uyu haasi mukadzi wangu chii igirlfriend yangu right pane zvazvinoitika girlfriend yedu sakisaka kuenda pamberi kuti mukadzi wenyu amutungiye mukadzi wenyu amushado ari kuda kupiwa madamages no girlfriend yedu kuti kudii haindota handingakwanisi kutonga kwamuri kuchindoti kudii but kwandiri nemagariro andakaita nayo pandakaroora uyu musadari muchato handiti haangafanira kurema madamages euyu nokuti uyu aenda akatora keye vana vake uyu ndiri naye uyu aenda mwana wokutanga mukomana kubva form 1 zvasvike form 5 vari pamazoro uyu mukadzi ndaye aitora keye uyu aenda kumusha kwavo saka uyu kana akatozvitarisa ini uyu ngaatibhadhara uyu vana vakamuchengetera uyu asipo atizvone munotaura kuti uyu abhadhare uyu abhadhare uyu yakapera uyu haana kutora izvozvo uyu kana adiwo izvozvo anotsvaga kuti nyaya yake asi ndowa kumvura pfungwa dzipi kuchivanhu kwedu isusu tinoti apo kana achinge achengetwa amai kakurava abhadhare ndiwo unofanira kubhadhara amai avo kuti achengeterwa mwana wangu ani muntu wani unokuti mamai apa ukuthi unokuta chii mwana wangu uzvani kwedu akona kuti anobhadhara ndaida kukubvunzai baba kuti makamboitawo here inonzi preliminary counseling musati machatanana pane pavakambokudzidzisai kuti muchato wamamupinda wakadai musati machata vakangodopinda musvitsa musina wambodzidziswa kuti zvakamira sei nokuti zvakaitika zvienei mabhanzi emasaina hamuzosaina takatoenda wandei kuseni nokuti uyachimura kuenda saka tibatsire ipapo kana pandakachata nepamba nehama yangu 1 aizvo ukasadaidza hama dzangu imushe munhu atakaitika asi wakachata saka uri pamutemo uchatokori pamutemo kasi kwauri kuti ufeki nokuti hauna kutendera nazvo nhasi nokuti wabata ndikobvunza kamai madamages anokuda munyika zvino unokuva wadhamai
ndopa nenyaya yedu izvozvo. Pokutanga makatanga nese mucustomary marriage handiti nesi hatina kutanga tiite semukastomary marriage. Murume akaita girlfriend akaroora ikofu veukama kana tine murume wacho vakasauya kwandiri nemadzitete angu kuti ndizivisa kuti kwava namaini ini ndinongoti chirwere chemurume chaari kuita kusango. Saka handina vatete vangu vava pari pano vangagona kutsanangura tine zuva ire rimwe chete ratakaudzwa kwagwafa kwarozvi kuti kunomarorerwa umwe mukadzi wechipiri kana wechitatu. Saka chirwere chemurume kana sina kuchiudzwa kuti kwaita mwana baba varora kwatiri mahurwe handinoite basa nazvo zvangu kutumba kwangu hapana zvandingaite basa mataura machivanhu chino chinonzvinokwa wabatwa munhu vanindorozo ukasina ikandaendesa mari ndisina kubatira mombe yacho ndaendesa mari okama vachiziva haasi mukadzi kana ndaendesa mari sabo kana ndaendesa mari ndaroora mukadzi wangu ndaendesa mari mukadzi wangu haasi kuziva ndaatachi nekuti asore mukadzi ndawanza sadza haaverengerwa vakadzi vangu anoverengwa nani nemuridzo mere chinahama tozogadzisa kuti mukadzi atsiswe munzaayewa amai ndakaroora mumukadzi. Saka mutimbo chivanhu uyu munhu akaroorwa zvepamutemo asi haana kupedzisa chivanhu chake. Saka ndokuudza madhamages atikwauchaja kana atikwauchaja murudzimu chake uyo murume kasi tomuchaja chichinyo kupa chivanhu chodadaidire chivanhu angozotora mukadzi wechipiri kana vatatu tava ipapo futi akazoramba kuti mukadzi uyu achibaazoachaja nauyu andinozo ndozvakaitika akaita sei murume uyu atangobvira tarambana pakauya amaini ako uyu mukadzi akangorambwa uyu kuti akaramba zvekuzorambana handizozive zvangu asi ini tikuzama kuti patakatochata chinhu chadaikonzwisisa chete baba ava vaipota vachifambidzana nanamaini avari vaviri handiti saka ndozvatiri kuti nditi vakarambana kuti nditi havana hazviamuchato nemakore mangani machache rinoigore rava rechitema. Why now some damages after 10 years? Tubvunzo wangu nokutinetsa ndinoda kubata nyaya iyi ndichikanganwa zvimwe zvese ndakuisa makore kurarama mumarriage. Why now with some damages rather than soon after zvichipovitika chete kuzomaisa damages? Wava kumudikidza naye chii chaitika kana pari kurevenge? pamusoro imamo handisi kurevenge asi kuti baba wako akaita zvinhu zvavakaita. Une nguva yekuti unonzwira murume wako tsitsi uchiti pamwe achagadzisa nokuti aingoya achiti ndinogadzisa ndine mabodies nechii zvandaidhiskasa naye kuti muzvinzwisise achiti ndiri kugadzirisa. Paanga ane kumba kwamainina akati ndakatora zvinhu zvepano ndikaenda nazvo kumba kwandiri kugara. Saka kuti ndingobuda zvinhu izvi zvamuzita mamai ava kusimota dzese. Saka kuti ndibude ndidzoke kumba hazvigone ndichisiya zvinhu zvandakashata. Uri kundibata? Saka inini neizvozvo murume wavazvara naye vana vasina neboyfriend unengochida kunzwisisa nokumudzira tsitsi kuti munhu uyu atove pamahwani ayo. Saka ndikuda kuti nditsanangure ndichiti tichibuda mudare muno musi wa12 murume akauya kumba kwedu makuseni akatsanangura tete wangu varipoti inini ndiri panguva yakaoma nokuti mai avo vanoshandisa mushonga vane ndine bhodhoro randakanhonga rakanga rakanyorwa zita rangu zita raamai vangu zita ravatete ndokubva abvunzwa nedare remusha murume uyu wari kumutaura ndokubva abvunzwa nedare remusha kuti bhodhoro nderei amai nina vakati kutsigisa muchawani wangu. Saka inini ndatozozviona kuti baba ava vapedza zvinhu zvandakashanda navo vachitengesa vachichinja vachiisa mazita ehama dzavo vana kuti namainini ava inini nevana vangu tave kusafa. Havachakwanisi kutenga chikafu, havachakwanisi kuita anything pamba muri kupapata
ndasara ndisisina chandakabata. Saka ndatozoona kuti baba vari kutangisa vakadzi vatatu bhura vechikwesha uye njere shoma dzinouraya vatenzile basa mama. Kana ndiri pamberi penyu ndinonzwa kuzvininipisa uye ndinonzwa kutya Mwari zvakanyanya kuti kana vana vadiki kwandiri apa sei vasina kutya zvinhu zvandakashanda nemurume chinhu chavasina kugona pedzi kugara muimba yangu yemuchato havana kubvera vakasvikamo asi zvese kuroorwa nekudii vakaroorwa nemari yandaishanda nemurume uyu tine driving school. Ndatenda musi wa12 wakaenda kumusha kwako kwete kumusha kumba kwako kwangu kuna tita vataura mamaizvikwamba pano ndizvo zvakaita hazvisizvo mambo uyu mukadzi unoda kukuudza chakaitika ndakaenda kumba kwaatita ndakaenda kumba ndinaatika handitika zvaakutaura zvese izvo handina kuzvitaura asi zvinhu zvaibvunzwa handitika nyaya yemushonga wakataurwawo wakandibvunza nyaya iyi wakamboinzwa here handitika ndakati ndakainzwa manzwira ndakaita inini ndiwavo akatondedzerwa kupi kwamama handitika vakatotaura futi izvoka nyaya iyo yautandizvo ndakati izvo wati ndakati aiwa ataura zvakawanda ndataura chekutanga handiti saka uyo ari kutaura neuchenjeri wake hwaataura handitika nokuti mumwe munhu anogona kutaura mumwe kunotaura tete atitingoitiramu so zvakanaka kana wakaya kumba vakati kudii pambika zokuti kudii pane uyu akabvunza kwenyadze kuti tivandokuramba nyaya dzekuti kwakaukazwa dombo ko vakambozvirambirei kana kutunzi makakanda munamati utunzi wenyu nokuti musaita tsauni akati zvimwe zvinonaiga zvinotaurika zvinoitika zvakafanana nechibhodhoro here chinonzi chakaonekwa uyai pai yainzi hari avakati aiwa haisi hari ibhodhoro ranga rakanyorwa zita bhodhoro ndiani ndibamwe right ibhodhoro ranga rakanyorwa zita mazita ramai ratete anzani atonzi yavo bamina neraivo bamina ririmo saka hanzi zvaa zvakangonyorwa nobva kumasipakanikindikabvunza ndobva ndabvunza uizvi ndezvei kwai akati ndezvangu zvokutsikisa imba yangu indobva ndabvunza kuti nai bamina mainzi ndezvenyu zvokutsikisa imba yenyu zvakanyorwa zita ramai venyu nerenyu nerehazvanzi renyu kwakadii kunyora renyu imi ndombvunzwa ndakabvunza bamina aipapa handizozivawo tete it's okay maita basi murume ndiravire futi tofunga vanhu ndauda kutsvaga nyaya ndosakadira akashamba nedzamati kuchama ndiri kuti wamboti mukadzi wangu zvakataura izvi handida kunzwisisa wangada kubvunza kuti ati chinzwa nyaya yataura naamai guru vatete vaya vakanga varipo vanyeba futi here vanyeba here wete guru kuti ndakatsinga zvavave ndibvunza anyebe nokuti vaikandibvunza mira vakati vanyeba here havana achinda mwaka amai ndibvunze todaidza mudzimai amai niyoiwe chitatu munovaziva munofambidzana amainini zvongoti mwarai handimufundisi kamunhu wangwari saka ndino mama asunga kuteva mainini ndaida kuti vavewo chapupu chezvose zvikuitika chapupu havana kusunga nenyaya yekuti vakaparadzira imba vakasakapei mainini vechitatu vane nyaya dzavo zvauyo munhu wamwari vane nyaya dzavo mbiri chete mainini vechitatu vanhu ava vane violence vari vaviri pamusoro pemota baba vakapa mainini vechitatu mota kuti vainze mwana kuchipatara ava vanoti mota ndedzavo votanga kuroverana mota dzangu inini munokono ndiri munhu akura ndinoti
ndinongozozwa kuti vahosi kuno kwatanga ndeu zvino munongoona kuti mafilimu iwaya ari kudai kufamba kuti uzoenda munhu wamufundisi uchinotorwa vhidhiyo kuti wazeoranditira vanhu hazvinyatsomeka sense kwandiri ndosaka ndichizvidakamba kwangu ndichidini ndichinyarara chechipiri mavasungire zuva ranhasi ndavasungira kuti number 1 kurwira mota dzandakashanda namainini ava vachitorawo zvisiri pamutemo wangu number 1 chechipiri mainini ava mainini ava ndikuona baba vachienda kumba kwamainini vechitatu saka inini ndiri mujibha wavo baba vanoya vopaka mota vakwangu voenda kumba kwamainini vechitatu vechitatu ava madzimai mavira hamutovaziva mukudzwa zvekutaura kana chiti kuziva kuti pachivanhu havana kuya zoitotuswa pachivanhu mati imi handitovaziva nekuti hamuna kupuwa chirango chenisa amai ichokwadi saka ndikushandisika kuti muri kuenda kunovharisa hondo dzevanhu vamusingaita se vamusingazive ndinamboendako nekuti ndinoshedzwa ndinofonerwa asi handiendi nekuti zvine zvakaoma mukadzi mukuru akaita sekuti ndinomirira vanhu vari kurwira mota isiri yavo saka ndinongozvigarira kuma kwangu ndinzwisisei ndati ndinofonerwa kuti vahosi kuno hondo yatanga ndiani anenge atikufonerai mafriends emurume wangu anofona kuti uyai kuno zvatanga pamusoro yake pane nyaya yamarezi amai mazviti mujipa mujipa munoziva basa raita nguva ailinka uku nekuvhireji saka imimi muri kulinka murume wenyu muchihwanda ava kumba kwendo kunopakwa mota kuti vaende kuti baba vaende kuwife number 3 yes ndozvavaiita saka pandakazozviziva zvakandishungurudza kuti baba avapo here because vaishandisa mwana wapangu kuti mota vopaka kana vakuseri vozofona kuti chiva chindipika kuya kana vakabatwa neuyu ava vaibva vadropa pavanodropa uyo aifana kumhanyisa mota ine mwana wapamukuru mukuzipapata ndo zvandingangoti otherwise inini pamberi pomuso wamwari tichida kutaura chokwadi kwandiri mwana uyu is very loyal mwana ane respect handina musi wani waakandituka handina musi wani waakaita chinhu chandinganyatsoti kuti munhu uyu akanditi bandoda kukubatsai kuti ndashungurudzwa nevanhu ava mumereji yavo vachidanana nababa maita basa ndimune makanya madhaka ndimaakanya anoda kugadziswa situation irapa yakamiswa nemurume tinakaenda kushandisa kuti atabata nyaya yekudare murume kuzomanyire dzimba dzese izvozvo nokuti nyaya yekudare kai mwaka wangomirira dare ipedze nyaya yavo kwete unonyengetedza kuti nyaya yekudare ipapo kuti ndiyopakawo mazvita nyaya yenyama inoda kuti tizvi takatunduka nyaya tese tiri panapa saka nhasi isusu tainzwa nyaya yenyu tinokupaita chinhu the next day the next day saka yatete yapera avatete vakuda kuzokanda zvinhu handiti kuti angane umbowa wakakura wakakuwa nemurume wenyu rume zinafu paumbowa wachikuda panapa tinokuona iswati muchiri kuda kupinda naamainini nekuti samuna amainini redi mukadzi wechitatu aiwa ndavadaidza sewitness ndati kuda kupinda navo here kandi nyaya dzacho zvakufanana koza ndabata panapa zvakafanana asi nishungu dzenyini ndichikuda kutaura navo kuti nokuti ndazwa nyaya dzenyu dzakafanana aiwa zvandatotsanangura izvozvo ndatopedza inshort samuna amainini neamainini akangofanana nyaya yavo imwechete akafanana maita basa tokona mswati adhara rongekai kunganaudza tawo dzekushonga dzezvakawanda inini ndeikunzi ndandine bhodho ranga kumushonga saka hazvindiitire fe kuti ndibude ndisina kutaura nekuti murume ndiye ari kuti ndanzwa zvakanaka
ndiye ari kunzi akaenda kumuswa 12 akanotaura kuti zveshuwa bhodhoro mushonga rakaita se ranga riri kundokumbirawo murume wangu inini ataure nini kuti bhodhoro mushonga zvakafamba sei because ndikabuda ndisina kunzwisisa nyaya ikai inyaya yekutaurwa uko inini muridzi wacho kunzi muridzi webhodhoro muridzi wemushonga ndini ndiri pano ndokumbirawo kujekeserwa nemurume anzi ndiye witness pazvinhu zvose Samapunda tumenyeza kuzarawa. Pamini yekonakana. Murume abvunzwa ati zvakataurwa kudai zvemushonga ndakangotsimira kuti ndakamunzwawo ndozvaataura murume meaning kuti haana chokwadi nazvo uye zvakuedza kunyengetedza chisvisa zita renyu inini ndikungandabata ipapo kuti murume uyu ane maitiro akari kuita pavakadzi vaperesa denda bvunza mukadzi kuti haana kuya kumbera anonzi akauya kumba nyaya yakasina nidhe kuenda kwesiko kutenderera kana dai akunga ari munhu aiziva kuti nyaya iyi yaibatwa mudare ndomafungiro angu inini nemaonero andaita nyaya iyi amai vachitaura nokuti uyo murume akatisa mimba lasitime amai vakati ndaita mimba haana kuzvipikisa murume wenyu akaramba akanyara asi nhasi akusumudza kwanoona kusumudza ada kuzvipikisa akanzi akauya nechekuseri anga achitondorira kukadoma ndokunga makanzwa akapikisa kana nyaya iyo haana kuitaura inezi munhu ane maitiro ake asi maitiro ake aya akauswota zvinodaro ndingofara nyaya iwaikoti andindozvo iwaikoti uyo anofanwa kubeka decision nemukadzi wanoita asi mambo ndikumbira kungobvunza wangu ipapo nhau dzemushonga mambo nezvekutaurika izvi ndiri munhu wenyama handiti manzwiro anoita munhu nyaya izvezvi tiri panapa ndopanoda kubvunza hazive kuti zvabva nepapi zvichienda papi zvoita songe inini ndakaita sei ndakaipa ndofunga chipari mambo munochiziva munochinzwisisa handitika mararamiro anoitwa pachipari saka inini ndachikumbirawo kuti murume inini ndabvunza murume naondipa mukano kuti andidayire inini osikazokuda kwazita kubvunza ndatenga gatinzwa nayo ndati ndikukumbirawo mundibvunzirewo murume kuti nawe yebhodhoro remushonga kutaura nezvayo kuti kandakanyora mazita evanhu ndakadii mune mushonga yaakanotaura kune avava ndoda kunonzwisisa kuti zvakafamba sei handina kuti bhodhoro remushonga asi bhodhoro vaiva rine mazita nyaya yebhodhoro vanozoti mushonga ka handisi kuvaziva yes rine mazita uyu ndisanumubani akakarisa ndiani ndinopaura kusukirira kutanga bhodhoro rokunzi akanga ariita ndiani angaribvunza murume wangu kozi inini kana munhu kaona chinhu afana kutibvunza amai vakumubvunzo wavo nokuti bhodhoro iri muridzi waro ndiani akanga arisa ndiani ndini here nomubvunzo wenyu bhodhoro yava mubhedhu saka mubhedhu mune vanhu murume nemukadzi saka bhodhoro rakasiwa nemukadzi makarione henyu ndakaroona kozi masiri kunzwa aiwa bhodhoro ndakaroona kokana bhodhoro riri renyu baba mariona bhodhoro mubhedhu menyu nemudzimai wenyu makaita sei bhodhoro ndakaritora makaita sei ndikaenda naro makamuudza here makaudzwa here kwete handina kuudzwa uyu murume ari handina kuudzwa kwete mambo wangu chetakuza kutaura mukadzi akuza kutaura chisakataura ati ndakangonzwa nyaya yebhodhoro andozvataura nyaya yandakanzwa inyaya yekukandwa kwakanoitwa chinhu ndoyandakati ndakangonzwa nyaya yatete ndoyandati ndakangonzwa Orati wewe sababa waona bhodhoro walitora akazodini ndopa bhodhoro pandakatotora andika ndakaedza mainini vangu ndino vangu vakatora bhodhoro mainini vangu ndino vangu magumo ebhodhoro bhodhoro rikakutyisa kauchiritora magumo acho ndo achida kunzwa wakaifambira bhodhoro here aiwa wakaita sei bhodhoro ndakufambira ndakumutaura zvakapera zvakadaro hazvina zvakaitaura here mudzimai wako aripo nokuti mumba makawanikwa bhodhoro
mumba mumudzimai Ee, ndakatotaura namai nini bhodhi rotikaripunza. wavanzwa here zvavataura adzimai vako? Ndavanzwa. Vati iwo bhodhoro havani kuziva nyaya hauna kuvabvunza nyaya yebhodhoro, asi bhodhoro vaona kunanga mavo rinogona kunge riri rako iwewe. Ndozvavataura. Saka iwe uri kuti kudii nazvo? Ungasirirawo. Saka zvikureva kuti mese muri vaviri pane uchenjeri hwamuri nawo, hamusi kubudirana pachena. Nokuti nyaya yatiri panapa inyaya yekuti mumwe munhu achabuda muno, vamwe vanonzwa zvisizvo, vachanongedza mumwe munhu asiriye muridzi webhodhoro muno. Kozi imba ndeyamai. Iri bhodhoro rakarei kuti ndingakonzere ngotsvu, zvezvo zvine ngotsvu zvezvo. Ndozvakatiwa bhodhoro. I'm sorry, Mama. Chakanzira kuti handikuziva chandikushonga. Zita ramai vanga ripi? Rangarisika. Rangarisika. Pakabari zita ramai vangu nehangu. Achiri mbunze tivarebe. Ndopedzisa nzai. Pamusoro imama. Inini ndikuti kumurume wangu handitika. Bhodhoro arona mba. Because inini nawo yeyepo ndakatoita zvokutoinza. Ndanga ndisipo pamba. Handitika. Aona bhodhoro handitika. Akadii kundibvunza inini nebhodhoro racho narikutaura ndanga riri kumba mangu. Iri bhodhoro iri mudzimai wangu iri. Tiri pano handitika. Ibhodhoro rani pamunoti vangani? Tiri vaviri. Konyaya inonzi munhu akaona chinhu here? Anobuda kuba nebhodhoro here? Waenda kuhama, waenda kupi okupi? Imini muridzi wemba patine mumwe ndisingazvizivi. Sinobva ndazviudza. Shonai mafika okutanga okubatsirai. Ndaidarira handingaende ndisina kubvunza murume ndizvo ndokubva ndachizobvunza murume ndokubva ndikati bhodhoro chiwanzirana pamberi handiti nyaya idzika sekumba ndikutowa dzimwe kana mambo matongotaura mangamuda kuziva ichokwadi here akuteiwa chari kuti mimi pamberi handiti togatirivaviri hapana mwete waisaka kuti akarumewe kaisa achakuda kuti kutomesa aiwasiva nyaya yebhodhoro tichiinza kuti amai avaitaura asi haina madhimenzi anoda nokuti zita ramai ava ranga risipo saka hatiri kumika kesi pasina chii apa havana nyaya yebhodhoro apa zvinhu 4 zvamataura zvezvi nyaya yebhodhoro ranga muchisarere harina basa ana atete naamwene kana une nyaya against mukadzi vanouya kupinda dai iyo haina chii haina basa taakumirira nyaya yenyu mafungiro amweni amaina chituateri asi chibvumirai patingiita dzimwe nyaya tova tapedza nyaya yenyu tipe mukana patingiita dzimwe nyaya bvumirai tuateri vainofamba vaivaraspikuti munomira zvetozvidaidza tiipedza yapera munhu Ndinoda kubvunza panyaya yanzvadzi yanyaradzwa kuti maitudini zvayo nokuti kana yanzvadzi yangu ari kugwerwe kuona izvo ndosaka atomutumira mari kuti auye apa muswa ari kunyora zama handizvada kunyora papa saka handizototwatema kuti ari kuti auye kuti saka ndasina kunzwisira pavo kuti wane confusion yekuti chinochivika zvakadaro uyu murume uyu kana atete vanenge vakasungwa nemukadzi wona kudai aiwa vatouya pavatete vatouya inopinda zvaina basa yakapinda last time kuva yanzizvo vauye nawitness aro nyaya yetei mawitness achona ndosvadati witness vavo havana kuya zvavo uko ndina homufoni ava baba vavo varipo vakapupurawo ndakavarekodha zvangu vachitaura nyaya yavo zvinhu zviripo zvese zviri pachena vakati vatete vakatotaura zveshuwa handina kukanda asi ndakatoya ndikaisa mumba ndo zvakaita ava baba vakangwa izoita itikumbeyo matipaino nyaya aizopinda mutaine nyaya Mati ito imirira zvakanaka. Hatoiona dzipedza nasisi.